Vatete, ini ndakaromba kubinga kuna Zambezi ndisingazivi. Ndakazopepuka musi wandakarota mwana wangu mukomana achibuda makonye munhengo yake. Nhengo iyi yaive hombe, too big for his age. Asi gonye iri ndakaribata kwakuridhonza ndikagwisana naro. Zvakazoitika afterwards, ndaisazvifungira. Regai ndibve nemi kuti what happened kusvika musi wandakabata mushonga. Asi I regret it every day. Mugore 2004, I met Lenny Takadanana. I was in Bulawayo, iye aibva kwaMutare. After a year, the cows went home. Tikachata zvikafadza amai nababa. 2 years later, rakanga rava 2007, nekuti we met 2004 tikachata 205. Ainge achishanda kuBOC gases. Akaita tsaona kwakufira passport. Munoziva, aiva abuda mumba on that day. Ndikarongedza lunchbox. Kwadoka ndakapakura sadza. Munhu akadzoka, ndakazokuona mapurisa agogodza the following day. Panguva iyi tainge takomboregwa nema-twins, one musikana, one mukomana. Ndakamira asi munhu haana kudzoka. Ndiwo mafiro akaita murume wangu. Vatete, musi webheriwa wakasvika. Vanhu vakuru vakaramba vondibvunza kuti makashinga here, munokwanisa kumuona here. I was only 2 years in my marriage and I loved this man. Saka vaida kuvhara coffin vagofutsira tisina kumuona. Ndakafamba zvinyoronyoro ndikanoti ba mucoffin. Murume wangu aiva akaita kunge mumwe munhu. Aiva akatsemuka pauma. Muromo wake wakasvimba. Ndakamira kwenguva inoita 5 minutes. Yes, those 5 minutes my heart broke. And vanhu vanoda kuti chifambai tivhare. But this was my last moment with my best friend. Shamwari yangu. Pain was written all over his face. Ndakaramba ndakamira and I made peace with him dying. Even if he had survived, aizoremara. So in my pain, I said, it's okay. And what really broke my heart is imagining the pain you went through by accident. Ndomboona vanhu kundufu zvangu pabody viewing vachidarika vachiita kudongorera vari pafast forward. Kana zviri personal, unomira, ugotarira, ugobvunza mibvunzo, ugowana maanza, wozvishora kuti if only I did this, ingadai asina kufa. What if he didn't go to work? Ingadai ari mupenyu. After rufu, upenyu wakatanga kuoma. Ndaive ndisingashande, asi ndakatanga kuhodha mabhero kuti ndigone kutengesa. Kamari kashoma kandaita ndiko kaiti sustainer. Panguva iyi taigara nevana muimba yainge yatengwa nemurume wangu achiri mukomana. Pakapera gore 3 step and his family was quiet. Kusvika one day baba pavakauya vakati vaive vakuda ibha yemwana wavo. Kuvaigara kumusha inga wani, kuvazukuru vavo vaizogarepi. Ndaive ndisina simba rekuvarwisa because I was dealing with grief and trying to make ends meet. Vakatora zvese tikadzingwa mumba. Ndikatsvaka room and started afresh. Shamwari yakandipa mubhedha neka 2-plate stove. Tikatanga zvakare kuadjusta to a new life. Ndakatora ETD ndikatanga kuenda kuBotswana. Vana vaisara neshamwari yangu. Ndainoita 2 weeks ndichishanda mapiece jobs. Ndowana mari ndotenga chikafu. The little inenge yasara ndobhadharawo rent. Ndakadzoka cause of rafu yematswana pamwe vaisada kubhadhara. Nguva yakafamba, makore akapindana. At this time, life yakatanga kuoma kusvika ndanosiya vana kumusha namai. Tete, misuwo yese yakatanga kuvharika. Chese chandaibata chaisabuda. I tried kuenda kumujere kuzasi kubinga kunohodha hove. Ikoko ndiko kwandakapiwa mishonga apa ndaiti ndiwe live. Taikwira mabhazi tonoburukira musango topedzisa netsoka mugame park. Taisangana nemhuka nenzou. Pamwe pacho ndaiona tomira tonyarara kuti zi kusvika yadarika. Upenyu wakandisiya pakaoma. Kuna Zambezi uko kunohodhiwa matemba nehove.
taisangana netimu Harare vaizohodha nema T35 hove. Saka taimirira mafishermen odzoka kucamp voomesa matemba cause of demand dzimwe nguva we to wage vhiki cause patinosvika vanenge vagara vane mamwe maodha. Ipapo pakugara pacamp ndipo pakusheya nyaya nenhamo nematambudziko. Pane mumukadzi ndichamuti Vanessa aiuya nemazda yake ende aitora maodha mahombe ehove nematemba. Aive munhu akachangamuka uye airatidza kuva gandanga. Pese pataiuya taiwanzosangana. Dzimwe nguva aindipa lift ondisiya mukwekwe iye oenda hake kuHarare. On this trip I asked her kuti vakoma munozvigona sei. Taive tataura and I told her kuti upenyu looks like hwangu graph racho ruri kuramba richidonha. Ndaishuvira kutora vana vangu ndigare navo. Ndaiona kunge ndine munyama. Sometimes hove dzaisvika dzaora ndorasa. Everything I touched zvaisabuda. Kuapply passport pakunoicollecta yangu yaishayikwa. Vakoma Vanessa vakanditi vaiziva kuti tozvigadzirisa sei. Akanditi mainini ndagara mubizinesi rehove iri ende kuti munhu zvifambe munofanira kumira segamba wowanapo wakatsika. Vakazoti mangwana taizoenda kuna umwe mbuya vechitonga. Takaenda kuna mbuya vaya ndikasvika durura nhonha dzangu dzese. I told her I was an unlucky woman and she told me kuti I had a dark spirit, a dark cloud hovering pamusoro pangu. Vakandigeza nemvura yeblack. Tapedza vakazondipa bhodhoro raive rine ka small substance chaive mumvura chakasangana neoil. Ndiyo lucky charm yangu. Mvura yacho yaive yakasangana neoil sekutaura kwandaita. So ndaizofanira kunyika my small finger ndozora kumeso pose pandinonosangana nemakastoma so that vanhu vasandisema. Takaoneka tikaenda. Matemba angu akaita ndikatora masaga angu kwakuenda Bulawayo. Kungosvika kudai akabva apera ose ende vanhu vaitenga vachibhadhara. Ndakapiwa maodha mamwe and this time mari ndiyo yakaita shoma. Ndikanoodha zvakare. Pakudzoka ndikabata big client aida 500 kgs pa next order. Ndakafara ndikanotenda Vanessa for opening my eyes and also mbuya vaya. Mbuya vakanditi you could open more opportunities and inini I was willing because I had seen how powerful mushonga wavo was. Vakandipa matemba maviri aive mubhodhoro vakati ndonowaisa mumba aiva mapenyu saka vakati ndinoisa kafish tank and every month ndovapa teaspoon chete yeropa rekumwedzi. Strange it was. Ndakabuda kuramba vakati trust me zvinoita. Semunhu aimbova vashandisa mushonga wavo ndakatenda ndikati let me give her a chance. Ndakafamba musha ndikasvikotsvaka kafish tank kaya kwakuisa tuhove twangu mufish tank. Ndiko kutanga kuita mari tete. Life yangu yakatanga kuendeka zviya zvekuti people around me vaitoshamisika. Lucky racho rakandishamisa asi futi ndiko kutanga kwematambudziko angu. Ndakati ndakarara ndakatanga kunzwa masounds mufish tank and at this time I had moved into a one-bedroom flat mutown. Masounds aya aita kuti mumba muve neheavy presence. Tete ndikakudzai kuti things took a complete U-turn. Motoshaya kuti what happened. Umwe musi ndakaona fish tank rakatsvuka ndaiona mwana wangu achiita kunge harimo. Vana vaive kumusha at this time vanga vamagrade 2. Aichema akanditarisa. Zvakandinetsa tete. I thought kuti maziso angu ari kutadza kuona. Ndakavapukuta ndikabuda ndikaenda kutown. Panguva iyi ndainge ndaakuenda kuorder ka1 pamwedzi ndotenga masaga ndowazadza muT35 ari ma50 kgs ematemba. When I came back home, aiwa mwana wangu wainga ari mufish tank. A few days later ndakarara. Ndakarota mwana wangu akarara pamubhedha. Nengo yake iri hombe semurume mukuru ichibuda makonye white. It was a disturbing sight and ndaive ndigere paside pemubhedha muhospital. Makonye aya aive akawanda. Ndichiwadhonza. Kwaedza ndakanetseka.
ndikabva ndaenda kumusha. Ndakasvika ndikawana vana vari kuchikoro, vakafara chose kundiona. I was relieved. Mwana aive right, ko ndaizive hangu. Usiku ihwohwo mwana akangomuka kwakuskrima, ndiye Sarai. That's how my son died. Ko ndaizivei. Saka mwana pese pandaimuona mufish tank achichema, it was a sign. Tete ndakapererwa. What did I get myself into? First time yangu kuona kuti saka ndakaromba. I came back home in Matemba, mufish pond, they were gone. Mangama vanegonye. Ndakafonera shamwari yangu, ndikagara pasi naye, ndikamuudza. Akati, mai mwana, you are in trouble. I told her everything, how it started. She prayed with me and encouraged me kuti ndidzosere. Akandiudza kuti zvinhu izvi tarisaone Matemba anga arimo iye zvino mava negonye. What's coming next? She helped me to open my eyes. Ndikaona kuti zvinhu izvi zvakanga zvakaoma. Sometimes tinopinda mudenial tichifunga kuti mwana angufa, asi zvese izvi it was linked my child's death. Tete, she told me to choose kuchengeta and lose all my family or to give it back and have peace. I was not prepared to lose my daughter. Ndakadzokera kuna Zambezi ndikanopa mbuya zvinhu zvavo. Ndakavaudza kuti mwana wangu ainge afa, havana kushamisika nazvo. Ndakavaudza kuti gogo handichazvikwanisi. Vakada kundiencourage kuti usatya, asi I had made my mind. Ndakazobva ndikadzoka kuBulawayo, mumba makanga musingagariki. Ndiko kuuya kwandakaita kuSouth Africa. Pari zvino, I am married and I am a devoted Christian. I devoted my life to Christ. I regret it. Pandinoona vamwe vana vezera remwana wangu, I always say, if only my boy was alive, ingadai apedza university. May God forgive me. Ndizvo zvakandiwira izvi, vatete. Ndakazviita mukusaziva, ingadai Mwari vandiregerera zuva nezuva. I do not forgive myself. Zvinoramba zvichidzoka. What kind of a mother does that? Vatete, ndoda kungoti kune avo vanofunga kuti kuromba kuzviburitsa mumatambudziko. Hapana kuzviburitsa kudowedzera matambudziko pamusoro pevamwe. Ndinoda kungoti vanhu ngavadzidze kutrusta muna Mwari. Take all your problems to the Lord in prayer. Ndatenda ndipo papera nyaya yangu. Amukasei mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya yatawana iyi. Tinosangana nezvinhu zvakawanda muupenyu, pambacho tinenge tichingotsvaka laki, ende vari kutaura kuti vakapinda mazviri vachifunga kungoti ungori mushonga welaki. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete, makasimba here? Ndinoda kupindura nyaya yemurume airarame zvitunha. Tete, munhu uyu ndiye baba vainge vakandiroora. Tete, ndaigara ndakagwabvura Africa yangu kutotenga makrimu ekuzora, kutogara ndakaveura, hapana chandisina kuzama. Ndakatombozama kuenda kumapostori ndichifunga kuti pada ndiri kuroyiwa. Madzibaba vainge vati pane girlfriend iri kumushandisira mushonga, izvo kwani munhu ari bhizi nevashakabu. Tete, ndakatokwira makomo kunonamata, kunamatira marriage, izvo munhu ari kuita get busy nezvitunha. Baba P, Sara ugarike kwauri ikoko. Tete, chakazondibengenusa ndechekuti mumusi ndakati ndaita maronda kuAfrica kwangu, ndikaenda kwachiremba. Akaratidza kushamisika nemaronda andainge ndinawo. Akati anokonzerwa nebacteria inobva pazvitunha. Ndakashamisika kuti chiremba vari kutaura nezvei, sokuti I was never in contact with a dead body. Akanditi hapana wandaiziva ari very close kwandiri aishanda kuzvitunha here. Ndakati murume wangu ndiye aisevenza ikoko. Akadzungudza musoro, akandinyorera mushonga, akanditi ndinotenga kufamasi. Tete, ndakabuda muconsultation room ndiri puzzled nereaction yadoctor. What was he not saying to me? Obviously chiremba ane zvaaizama kutaura, asi aisada kuti geje. Saka Tete, ndakadecida kuti ndaizoita homework yangu ndoga. Pekutangira
ndaive ndapawana. Changu kwaiva kuzoita tsvagurudzo dzangu slow. Ndakambozama kuita snoop around his phone, asi mainge makachena, saka ndaizotsvaka source yedambudziko. Ndakatanga kuita little detective ndichida kubata mhuka yangu, asi baba P vaitsvedza semuramba tete. Vaiti vakabva kumba vaienda straight kubasa, kubva kubasa straight kumba. Saka ndakaita conclusion mubrain dzangu kuti whatever chaitika kubasa. Ndakaenda kubasa kwacho kwaiva naJoy receptionist. Ndikati ndaida kuona baba P, ndiro zita ravo rebasa. Joy akanditi Edmo aiva ari busy kudressa zvituna. It was private and sacred process. Paisabvumirwa vanhu. It was between the mortician and the deceased. Ndakamudza kuti yaive emergency, asi Joy akatsika. Ndakaona kuti hondo yacho handeiweni, saka ndaizodzoka mangwana ndakagadzirira. Joy ndaida kuzomurova nebrain nepsychology. Aiva munhukadzi seniwo, so at one point aizonzwisisa zvakare. Mangwana akasvika ndikafunga plani yangu bobo. Ndaida chinhu chisinganetsi kukumura nekupfeka. Baba P vakangosvika vakaita zvavo zvekupinda kwava kutoridza ngonono. Haiwa hanyanyani, ndainge ndatozvijaira. Baba P vakabuda, ini ndikagadzirira school run. Ndakadzoka kuschool run ndikapfeka t-shirt yangu nerep over yangu. Joy akashamisika kundiona ndasvika kuoffice, apa anga ari kuseri kwereception desk yake. Ndakasvika kuvhura chidesk ndokungoti skate belt tete kufugura. Ndikati ndoda kuti undiudze kuti hure raihura nemuromo wangu rakaita kuti ndiite maronda okuti ndifambe ndichiora ndiani. Tete, zviya zvekuti unonyara nenge usati wapindwa nenhamo. Joy akaratidza kubatikana chose nestate yandainge ndiri. Akanditi ndipfeke sketi yangu titaure. Akandikumbira kuti ndisazomutengesa zviome zvoita sei. Akanongedzera room yaigadzira zvituna naiva nababa P. Tete, ndaangoti dhobhe tokuwana baba P vari mushishi nebhodhi yaive yakarara pasimbi. Ndakangoti ndokucheda ndichidzokera kumashure. Baba P akandiona, ini ndainge ndobongomura mhere. Joy akauya akandibhabhadzira zviya zvokundisimbisa ndobva amhanya kuenda kuladies. Chero zvichinzi munhu anoita mawandering eye, kuzosvikawo pakuchochora chituna here, a lifeless body. Ndakananga kumba ndikasvika rongedza mabhegi angu nevana vangu. Handingati kurongedza, asi ndaingokanda hembe mubhegi. Ndakanotora vana kuchikoro ndikakumbira ticha wavo ndichiti kwainge kwaita emergency. Ndakaenda kure kusina anondiziva. Baba P, sara hako ugarike nemari yako yavava nayo nezvezvituna. Ini zvako ndakazviudza kuti wakafa, chero paunozofa handiuyi sokuti wakatofa kare. Unoita bonde seiko nezvituna. Munoziva brain dzangu tete dzakamboita senge dzarasika zvokuti ndakaona kuti even chero ndikaenda kwatherapist ndiani aizobhilivha nyaya iyoyo sokuti inoita sekunge fiction, asi iyo ichitoitika zvechokwadi. Rume yaishandira baba P yanga iri nechekuseri, saka pandakaridza mhere paya, Joy akangofunga kuti ndiri kuridza mhere nekuti tanetsana nababa P. Vanga vazotora chituna chavo vakangofungawo zvakaro kuti papala, saka ndiri kuchema hama yangu yakafa. Tete, zvakaoma, sini ndakaona papala iri kurama kudzimika mupfungwa dzangu, asi I hope one day ndichawana closure. Ndanyora nyaya iyi tete mushure mekunge ndanzwa confession yababa P. Ipo pano pane zvizhinji zvavasina kukuudzai. Ini I want nothing to do with him. Handiti akada upenyu hwakachipa kusvika papoint yekubvisa zvituna mabhuruku mashora chaiyo. Guys, remember kuti pane nyaya takawana yemunhu aiti anovata nezvituna. Saka nyaya yachona looks like yakazosvika kumudzimai. Zvino mudzimai anyorawo side of the story. So first time kuona vanhu vachipindirana ipo pano paplatform. Saka kwai mukoma vaya vakanyora confession vakavhirira. Ndiyo zvimwe side restory ratawana iri. Vanhu vari kuita zvinhu zvinohlisa pasi pano. Makasimba here tete, zita rangu ndichazviti Sanele. Ndiri mudzimai ari kuma-late 20s. Ndakatoroorwa ndine vana vangu vaviri uye murume wangu is a businessman atori well established. Zvakangoma hazvo tete kuziva kuti you are being taken advantage
off neumwe munhu akabata mushonga ari kutoita mari newe, iwe uchigara uchigwabvura kunge mbudzi negwembe. Dai zvichinzi mwoyo wacho ndiwe kure, ndaitombonzwa relief. Manje munhu waunoti murume wake ndiye ane mabasa akadai. Tete, ndakarohwa zvakanaka zvisingashoresi dzinza. Tangova vanhu vatingaisa middle class bracket, not poor not rich. Takagara hedu zvakanaka paya. Murume wangu aine side hustle remushikashika, ndikatobetserwa mwana wekutanga tanaka, ndokuzobetserwazve tafadzwa. Vana vakaita vaviri, ndaida kudzokera kuchikoro, so takamboisa mabreaks panyaya dzekubara. Tete, baba tanaka side hustle ravo akatanga kungosimuka out of nowhere, upenyu hwedu hukatosanduka kuita mbinga live. Takatozamawo kunzwisa kuti baba tanaka vange vachiwana mari iyi, vakanditi aiva madeals echirume, vanhukadzi havana chifuva, ndinozodhirisa madhiri avo. Handina zvangu kuda kuita tsvakurudzo. Ndakatovhurirawo kashopu kangu kekutengesa babywear. Ndaitonohodha ndichitsvaka side cash kwangu apa ndichiendawo kuchikoro. Mazuva ati fambei Tete, ndipo pandakatanga kunzwa kuti ndiri kuitwa mukadzi kuhope, kwete kwaisava korota, sokuti ndaitumuka pane masainzi ekuti tasangana pabonde nemurume, nyama dzichitonzwa the same thing asi pasina munhu. Tete, ndakava nekushushikana mupfungwa zvese nepanyama kuti ko chii chiri kuitika kwandiri. Hapana chandisina kuita Tete kuti dambudziko rainge randiwira ndiri kunde, kubva kukwira kumakomo ndichinamata kusvika pakugeza nesuo tematombo. Handiti ndizvo zvinonzi zvinodzinga mweya yakaipa. Bonde rakatanga kudzikira mumba, pfungwa dzakamhanya kufunga kuti ndiri kurwiswa nemweya tsvina isingadi kuti marriage yangu imire. Rimwe zuva ndakangonza kuda kuita snoop mufoni yababa Tanaka, sokuti mumba tainge togara nasabhudhi nasisi, tava mastrangers ari musame roof. Saka ini pfungwa dzangu ndainge ndakonkluda kuti kwava neumwe munhu chete, saka ini ndaizotsvaka makubo kusvika ndamawana. Muma-conversations ababa Tanaka manga musina any conversation yairatidza kuti angadai ane munhu waari kufambidzana naye, asi ma-frequently contacted number paiva neimwe nhamba yakanzi madzibaba. Vainyatsotaura kuti chii zvavanotaura frequently. Tete, zvandakaona vakandisiya ndaonda within maminutes. Baba Tanaka vaitaura nemunhu wavanga vakaseva mufoni kuti madzibaba, kuti zvandakatoiti waita here. Baba Tanaka vakapindura kuti hongu, zviri kutofaya zvinhu zvacho. Ndakazvireverera kuna mai Tanaka. Vava vangogara vachikwenya, asi mabhizinesi angu ari kufaya. Ndakangomuvharawo nechishopu kuti asaramba achitsvakana nezvizhinji. Yo, vaiva nemashoko maudzamoyo chaiwo. Saka baba Tanaka vainge vandiita gwayana remupiro, kundiita sacrifice kuti aite mari neni. Zvandainzwa aitoziva sosi yazvo, ende zvakaoma shame. Ndakaona kuti izvi handichambodi quite diplomacy, zvavakuda kutora bull by its horn. Baba Tanaka vakadzoka kubasa, ndikangovaratidza chati iya, vakada kumbojamba, vakada kundiblema kuti ndainge ndichitsvake mufoni make. Ndakabvunza mubvunzo kuti kana aida zvemushonga, adei kuzviita iye sacrifice pane kushandisa mutoro ane ngozi. Ndikanzi ndafa nhasi, anobatana nei. Baba Tanaka aona kuti nyaya yaoma, akaorganiza nemunyaya yekuti vapedzisira road. Zvese izvi kwaida kundimanipulata kuti azame kuti vabereki vangu vandiconvince kuti ndisasiye murume, sokuti ndanga ndatobatwa nepfungwa dzekusiya marriage yacho. Painge pasina chekugara, kuita mukadzi wezvikwambo. Baba Tanaka akamboda kundithreatena kuti unosiya vana vangu. Ndikavaudza kuti vana vaiva ma-minors, ma-underage, saka vaitoda mai vavo. Ko kana vana vangu vaishandisirwa mushonga. Tete, mhoti munhu anoshandisa mushonga anotyisa. Shock, ndakatoita sarenda ndega because aifunga kuti ndichagarira shock. Kwete, my health is more important. Ndiko kuzoita cancer neamwe maronda ezvikwambo zvaindiita mukadzi kuhope. Tete, I moved on with my life. And ordeal iyi yakandiita kuti ndigadzirise relationship yangu naMwari. I'm closer to my God than before. Zvikwambo hazvichandishanyiri, maronda akaoma, pangosara mavanga.
akuita fade off slowly. Ndakadowngrade kubva mumasho kupinda muone room nevana vangu, asi zvaiko zvino musikana ari kufara nevana vake. Baba chanaka kubva pandabva ndiri kungonzwa nemakuhwa kuti hazvisi kufamba zvakanaka. It's one problem after another. Tsvatuwaro kundiita mukadzi wezvikwambaini. Vabereki vangu ndakavatsanangura situation ende vakabatikana kuti ndizvo zvandakapindana nazvo izvi. Vakati ko ndaikuvarirei mukati seusho, kosi yangu ndiri kupedza gore rino muna December imomo. Mwari vakatendeka. Tinotenda madzimai vatumira meseji iyi kutiratidza kuti it's possible to live and start afresh. Chiro chibuda mumansion zvako unogarako mu1 room as long as you are happy. Tinotenda Mwari naizvozvi. Vedwe tinokutendai. Pane message yandakatumirwa nezuro. Hi Tete, how are you doing? I hope I find you well. Tete, I'm a girl aged 23. I'm in Joburg now. I'm looking for a job, Tete, so I can pay for my fees in university. Dinoda Chikoro, Tete. I grew up at a children's home in Mutare and came here last year with hope that I can work and go to school. I finished my A-level with 15 points. Dinoda with a low, Tete. Kana paine vanoziva vangabatsira, please help. I'm willing to work in Chinda kuchikoro now. Hazvina kundimirira moshe kuzoramba uchigara nevanhu usingashandi. Zvinonetsa, please assist me. I've applied with my university muno muJoburg but mari hapana. I work hard auntie, but all I need is a chance. Please help me to reach well wishers who can assist me. I'm willing to work anything as long as I get opportunity to work. Saka mwana wamai vangu uri kutsvakawo vedu vanogona kumbatsira. Muziva kuti vana vanopasa muna ne15 points anogona chikoro, saka ari kuda kuita law. Anyway, I don't know kana pane anoziva any scholarship kana anything chinogona kumubatsira, chero basa, anything chamunenge mangowawo vedwe. Tokumbura kuti mungosiyawo macomments. Ndandatombosuggesta kuti aite zvekuenda kuCanada, kuri kuenda vamwe unoshanda-shandawo kana mari yake yakwana wodzidza ikoko kuCanada. Nditi I think izvo zvitori nani because anenge aine qualification yekumiri. Saka anyway, I don't know how you can also help if you know anything, because we're just wishing. We are willing to reach out to well wishers who can help. Tinokutendai nekutera chirongwa kwamaita. Pane imwe nyaya yakatumirwa my sister vari kuHarare. Mumabasa muri kuitwa sexual harassment isingaiti. Tichatanga nayo mangwana. Bosi aida kuona kuti nhasi kana kanoudza bosi ake kuti varege zvavari kuita. Tichafamba sei asi ndichadzoka nayo mangwana. Thank you guys for watching. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.